Yo, chef. Yo, star. Chef, ndine mubvunzo. Yeah. Winky D kana passion Java, munowanawosei? Winky D kana passion Java ndinovaonawosei? Yeah. Alright. Saka pawamiranza. Yes, ndamiranza chef. Alright. Rega ndinatsokujekese. Okay. Ndoda kuchipindura pachikuru chaiko chaiko. Alright. Winky D kana passion Java ndinovaonawosei? Ndotangana na Winky D. Yeah, iyena murungoda indoda kuziva kuti Winky D kana passion Java munowanawosei? Nganditange na Winky D. Okay. Kana ari Winky D ka. Yeah. Ndichangolinga Euda Banda. Alright. Mr. Manager. Alright. Ndovanati Mr. Banda munofara here? Alright. Munange makasununguka here mukati mekana wiki iri kuteera kana mazuva akateera. Vakataurawo pavakasununguka tokuvati tovagona kungoarenja kana chilanchi kana kungoarenja chivhiziti antu vaiziva. Alright. Pavanenge vangoti apa ndo patakasununguka ndotorana naboys topinda mugarisi tonovaona pavakasunungukira. Vaiziva ndomaonera andoita Winky D. Kana kwakuonawo passion Java ndinongobata vari boss lashani antu vaiziva ndofonera boss lashani ndonzwa kuti mukuru havana kubatikana here paschedule yavo pavari free pacho ipapo vakati takasununguka apa D-Flexx tobva tangotorana nevakomana toenda pavanenge vachida kuti vaonere ndomaonera ndinoitawo passion Java hamenoti imi munovaonawosei? Ini ndachitaura kamwe kamuonero kamwe kacho kake. Aiwa ndomaonera ndovaita.